Regai neni nditende. Ndanga ndichifunga kuti pamwe nhasi tiri kurwana naamai kuti poto kana yakupa kugwa sikune kupedzisira inenge ichingoda vari amai kuti arege kuzonzi apedza ndiyani. Ndinoda kutenda Mwari zvikuru nemukana wavatipa. I'm very happy our secretary Ziye, Baba Hwinya Ziye, mawana tapa katasi Mwari kudenga akuitire zvakanaka. Manheru ano handiri kuninyanya kupedza nguva nekuti tinogona kuzove nezvakawanda zvekuita sezvo iri zuva redu rekupedzisira kusangana mukati memwaka uno. Ndoda kuti nditaure pamusoro perwendo rwemutendi. Amen. Rwendo rwemutendi kana kuti rwendo rwemunamati rwakasiyana nerwendo rwechero munhu. Munhu anonzi mutendi kana kuti munhu anonamata, munhu anoziva Mwari, rwendo rwake sometimes ruzere nematemptations. Matemptations aya mamwe acho anoitirwa kusimbisa kana matiro kako, mamwe acho anoitirwa kutesta kana matiro kako. Amen. Saka ndichada kuverenga mavhesi mashoma ari kuna, regai nditange nekuverenga kubhuku yaSamueri okutanga chapter number 7 verse 10. Vhesi racho riri kunayisa nenyaya yeflu. Samueri wakati achipirisa Jehovha chipiriso chinopiswa, vaFiristia vakaswedera kuzorwa navaIsraeri. Asi Jehovha akatinhira nokutinhira kukuru pamusoro pavaFiristia nomusi iwoyo, akavavhundusa vakakundwa navaIsraeri. Varume vaIsraeri vakabuda Mizipa vakatevera vaFiristia vakavaparadza kusvikira panyasi peBhetikari. Zvino Samueri akatora ibwe akarimisa pakati peMizipa neSheni, akaritumidza zita rinonzi Ebhenezari, achiti Jehovha watibatsira kusvikira pano. Amen. Panapa tanzwa kuti vana veIsraeri vakanga vakaungana vachinamata sezvatakaita panapa. Vakaungana vachinamata. Samueri ndiye akanga ari muprofita, ari pakati pekupisira chipisiro kuna Mwari, ndo panobva pasvika mhandu. Amen. Saka dzimwe nguva vadikani toda kuti tinzwisise chinhu ichi, kuti muvengi anogona kukusvikira panguva dzausingamutarisiri. Havana kusvikirwa vari kuminda yavo, havana kusvikirwa vaenda kundovhima, havana kusvikirwa vachibika, vakasvikirwa panguva dzekunamata Mwari. Why? Because muvengi anoziva kuti kana ndikamusvikira ndikamudisturba kubika, anogona kungoswera zvake akazonodya kana panext door. Kana ndikamudisturba achivhima, anogona kungonoseva kana nemavheji. Asi kana ndikamudisturba achitaura namudhara, pane zvizhinji zvandinenge ndadisturba. Amen. Saka panapa Israeri iri pakati pekunamata, vari pakati pekupisa chipisiro chinopiswa, ndo panobva pasvika Firistia kuzorwa navo. Saka mutendi kana uri murwendo, ziva kuti panguva yaunenge wakuda kutaura naMwari ndo nguva inosumuka matemptations. Panguva yaunenge wakunzi zvako zvakuda kuita ndo nguva inosumuka miidzo. Panguva yaunoti taswedera tasarirwa, we are 2 steps ahead, ndo nguva inosumuka Satani. Amen. Mweya wakaipa hasumuke kana wakagara panzvimbo imwe. Mweya wakaipa anosumuka paunongoti ndakuda kumbofamba. Amen. Paunongoti ndakusumuka ndifambe from point A to point B, Satani ndo paanokurwisa. Why? Ari kuziva kuti pawakuenda pauri kuti papoint B pane something chinobatika chiripo. Saka pese pane chinobatika ndo paanorwisa. Amen. Zvimwe chete aiziva kuti kana tikatevera history yaIsraeri, Israeri yaivimba naMwari. Hondo dzavo dzese kana mukatarisa, pane dzimwe hondo dzavaingorwa votowina hondo asi vasina kumborwa nomunhu. Amen. Ngatimbotarisai muone kuti Samson akaparadza vanhu vakawanda sei neshaya yedhongi. Imi munoti ndi Samson ye, but ndiMwari akanga achishanda ari muna Samson. Saka Israeri hondo dzayo dzese dzairwa naMwari. Rimwe vhesi kuna Vatongi 6 yoti Gideon akati akangodzwa ndo uchakunda, akatoi vanhu vawinawo vakawandisa, siya vamwe uende nevanhu vashoma. Why? Mwari ndo vainoruita mabasa uko, vana Gideon vakazorora. Saka the moment yavakaona Israeri akutaura naMwari, vakaziva kuti panapa hondo yataakuda kurwa nayo haichaziya Israeri, taakuda kurwa nehondo yekudenga. Saka vakauya kuti vazovhiringidza vadisturb communication between Israel naMwari. Hallelujah. Zvimwe chete nemuupenyu hwemunhu anonzi mutendi, muupenyu hwemunhu anonzi muKristu,
paunenge wakuti ndakuda kutaura naMwari, ndo panouya Satani kuzokuvhiringidza ipapo. Why? Kana uchifamba uri murodhi, uri paWhatsApp, uri paFacebook, Satani hambofaka kudisturba. The moment yaunongoda kuda kutaura naMwari, ndo paunotanga kuona tupfungwa tina musoro chitanga kuya musoro mako. Amen. Amen. Regai ndikupe example. Kana ukaswera ukamuka makuseni, hausi pamunamato, hausi pamutsanyo, usina chawadya, unogona kusvika kuma4 usina kana kutombonzwa kuti ndanyanya kuremerwa. But musi unongoti nhasi ndiri kutsanya, na7 makuseni unohambiwa kuti Yeah. Amen. Uyu mufananidzo unoitika vadikani. Vazhinji vedu hatitsanyi, but ndikabvunza kuti vakamboswera nenzara vangani. Umwana kudza ndakaswera nenzara ndikazodya kuma7 manheru. Hahana kana pairwadza. Musi unongoti nhasi ndoda kumbotsanya. Muna 6 uchiri mumagumbeze mudumbu munenge makuchema chema. Nyoka dzinenge dzakurumana. Why? Satani ari kuziva kuti pakutsanya kwauri kuda kuita pane level riri kuda kuchinja. Amen. Saka haafari kuti umusiye, anoda kuti urambe uchishamwaridzana naye muchifamba zvenyu mese, muchiita yamunoita mese mese. Amen. Zvimwe chete nekuti kana munhu usati waziva Kristu ukafamba uri munzira dzekutadza, paunenge uri munzira idzodzo shamwari dzinenge dzakakuwandira. Musi wanoti varume ndatendeuka ini ndakuziva Mwari, izvi zvekumwadoro handichada, izvi zvekuita musikanzwa handichada, ndo musi wanotanga kuona kuti vanhu nenyika yese inogona kukuvenga mudikani. Nevamwe vanenge vane zvikwereti zvako havachatokubhadhari nekuda kwedecision yawatora. Haleluya. Saka Satani anorwisa kana paine something chiri fruitful. That's why achitageta communication between mukristu naMwari. Haatagete communication between inene nahamawiri. Ayo anoziva kuti inyaya zvadzo vakatandara, ndavamwereche ndikaodza nhamo dzangu, vanongodzinzwa vongoninyaradzawo kuti chemaine tariro baba, but havana chikuru chavanogona kuchinja mulife. Unlike Mwari vanogona kushandura mabwe kuita chingwa. Mwari vanogona kurova dombo rikabuda mvura. Mwari vanogona kungotaura izwi zvinhu zvotoitika. Saka ipapo paunotanga kukomuniketa namusharukwa, ndo paunoona kuti Satani anomira ipapo otaura kuti varume kana ndakambokuregai muchiita yese yese, panapa pamakuda kuenda handichakuregedzi. Nekuti the moment yandinokurega uchitaura namudhara vari paseri pezuva, handichakukwanisi nekuti anointing yaunenge wapinda mairi yaye rimwe level randisingakwanise kurwisa. Israeri payaifamba, that's why maiona kuti pavairwa kana vakaenda kunorwa vari pachavo vaikundwa, but pavaienda vakatungamidza Mwari vaikunda. Saka pane imwe level yeanointing yaunenge wakupinda kana wataura naMwari. Ingava nyaya yeproblem, unenge uri muproblem, musi waunoti nhasi ndafunga kuadresa problem yangu kuna Mwari, pane rimwe level reanointing raunopinda rakatosiyana nemalevel awakanga uri. Paunenge uchisheya nyaya yako nevanhu, nyaya yako inenge ichingoramba iri nyaya yako, but musi waunoiadresa kuna Mwari ndo musi waunotanga kuona madevelopments nemachanges. Saka Satani paanongoona chete kuti you are on your mark to address your issue before the Lord, ndo paanotanga kukurwisa, because anoziva kuti apa pasina changwa. Haleluya. Saka ngatingwarirei vadikani, semakristu kuona muyedzo wakuya mulife mako, chiziva kuti level rako rekunamata raimprove. Ukaona usati wakusangana nemuyedzo mulife, level rako rekunamata richiri pasi. Haleluya. Remember vadikani kuti Jesu Kristu watinotevera, watinoti our master today, kuti tenzi maChristians inyaya yekuti tinotenda kuna Jesu Kristu. Saka Kristu watinotenda akatopandukirwa newaidya naye mundiro, akapandukirwa natreasure. Handisi kuti admin vanopanduka, ndiri kupa example yaJesu. Amen. Akapandukirwa natreasure aibata homwe yechechi, ndo aidya mundiro imwe chete naJesu, ndiye akamupandukira. Kwakade kupanduka vana Filipi vakanga vasingadye kana mundiro imwe naJesu. Saka mudikani ukaona wakusangana nemuyedzo, ukaona mwana wamai vako wakukumukira, chiziva kuti waapadhuze naKristu. Ukaona muvakidzani wako wakukumukira, waapadhuze naKristu. Haleluya. Jobho paakanga asvika pane rimwe level rekunamata, rekuti Jobho aiti vana vake chaivo aivareururira zvivi zvavo pana Mwari. Haleluya. Pane level rekunamata rekuti unoona kuti now I am very clean, ndakutombofokasa nezvivi zvevana vangu, because zvangu inini am done and dusted. Vadikani ungoona tane maKristu anogona kusvika palevel iroro, Kristu vapedo nekudzoka.
Hallelujah. But Job paakanga asvika palevel rekuti ndava done and dusted, ndo panobva pauya chikomana Satani chosvika chomurova, chomuparadzira pfuma, chomurova nechigwere chemaperembudzi. Why? Ari kuda kuti aite give up. Ukaverenga rinonyatsokutaura neshamwari dzaJobho kana nemazita adzo ainakidza kana richidaidzwa, nekuti ndo akanga ari maelders enguva iyoyo. But panguva iyo vakavhiringwa naSatani, vakauya nema-wrong ideas. Why? Because Satan ari kuda kubreaka that channel between Job naMwari. Hallelujah. Because aiziva sezvakameshena kuti makamukomberedza Job. Saka anoziva kuti the moment yaunokommunicate naMwari wakomberedzwa uchabatiki. Waanogo area danger scale mupore magetsi. Amen. Abata ipapo abata mboni yeziso raMwari. Saka Satani akauya ndokutoya nekunana Zofa. Imagine kuti Zofa ari munamati chaiye akauya akapa Job wrong advice. Why? Because Satan ari kuda kubreaka communication between iwewe naMwari. Saka muidzo wose waunosangana nawo mudikani, rega kuutora disadvantage, but let's take every temptation as an advantage and as a stepping stone kuti tibve palevel A tienda palevel B. Ukaona wasangana nemuidzo nekuti watsanya kamwe pamwedzi, chiwedzera utsanye ruviri. Muyedzo yo the more miedzo yaunowanda the more paunowedzera kunamata. Rega ndikudze chinhu wana vadikani. Do you know kuti usati wapinda muproblem unogona kutorara wakanga mwakunamata? But musi wanenge uri muproblem unonamata every minute, chero uchidya lunch kubasa unonamata. Saka sometimes Mwari vanounza problem kuti vakuswededze padhuze navo. Kune vamwe vanhu zvakafanana naIsraeri. Israeri yaiti ikafarisa kana yagara tatata, varova uchine mukaka, vachidya mazambiringa vasina kurima muKenani. Vaibva vafarisa voramba Mwari, votanga kunamata zvimwari zvavasingazive. Mwari ndo pavaibva vazounza shamhu manje yekuti vanhu vadzoke. Hallelujah. Amen. Saka kuwanda kwemidzo kunotiswededza padhuze naMwari. Kuwanda kwemaproblems kunotiswededza padhuze naMwari. Hatisi kuti ngatigare mumaproblems vadikani, but ngatitore every problem seopportunity yekuti ticommunicate naMwari wedu mumweya nemuzvokwadi. The more yaunoziva kushandisa your problem as an opportunity, the more you become mature before the Lord. Hallelujah. Saka rwendo rwemunhu anonzi munamati, rwendo rwemunhu anonzi mukristu rwakafanana nerwendo rwemunhu ari kuvimba naMwari, wakachengetedza a special treasure yauinayo yauri kuti kana chero zvoita sei, mungatora henyu zvandinazvo zvese, mungatora mari yangu, mungatora midziyo yangu, but hamusi kuzonditorera treasure yandiinayo. Ndingatorerwa zvese, ndigotorerwa everything, kana nemudzimai agoenda, asi handisi kuzorasa conviction yangu yekutenda. Hallelujah. Saka rwendo rwemutendi runoda munhu akasimba varume, wekuti kana wakufamba unotaura kuti inini whether blue or red, wandakatenda ari paseri pezuva ndiye anondichengeta. Rega kufurirwa mudikani. Ndosaka muimbo wechipostori akati chakasara panyika ino kunamata. Zvimwe zvese takaita, kudzin'anga ndobva taenda, kumabhawa ndobva taenda, kuvaroyi futi ndobva taenda, kunomba futi ndobva taenda, but pane chinhu one chekuti hachikwanisi kuita fade out, chinonzi kunamata. Wakaenda kubhawa ukawana mukondombera, ndobva waenda kuoba ukapinda muprison, but now ndiani akapinda mukunamata akaenda muprison. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mwari wokudenga ngatibatsire sevatendi vanhasi. I'm very happy kuti tikusangana zuva ranhasi tichine mumwe mukana. Hazviri kuti kana tisingachasangani vadikani hatichanamati, but ngatizivei kuti panguva yekusasangana iyoyo midzo painowanda ngatiwedzerei kuswedera padhuze naMwari. Amen. Kana kuchitonhora muwinda kumusha taidziya moto, kwete kunoku kune magetsi. Takadziya moto kana chando chikawedzera, unowedzera kuswedera pamoto, hauwedzeri kuswedera kuchando. Amen. Amen. Ndo zvimwe chete nemunhu anonamata. Kana maproblems akawanda unowedzera kuswedera kuna Mwari. Mwari ndo moto wauri kudziya semutendi. Chando ndo maproblems akakukomberedza, nematemptations ese, nema-wrong advice ese, nema-allegations ese, ndo zvinenge zvakamirirwa nechando. Saka the more pakunotonhora, iwe chiswedera pamoto, uregedze kufuratira moto. Hallelujah, hallelujah. Amen. Haubvise juice kana nekuti kwatonhora, but unopfeka juice. Amen. Amen.
Saka manheru ano toda kuti timboswedera padhuze nemoto anonzi Kristu Jesu, titaure kuti Mwari tipeiwo simba rekuti tikunamatei nemuzvokwadi, kwete kuti tingokunamatai bedzi nemashoko, nekuti Jesu Kristu vanoti vanongoti Mwari bedzi nemuromo asi mumwoyo mavo hamuna. Haleluya. Rega ndiverenge vhesi yekupedzisira iri kuna 1 Peter chapter number 3 verse 15. Inoti asi itai Ishe Mwari mutsvene mumwoyo menyu, ave Ishe, mugare makazvigadzira kupindura mumwe nomumwe unokubvunzai pamusoro petariro iri mukati menyu, muchiita nounyoro nokutya. Amen. Kurati kana uri mutendi, gara uri ready for every question, because as long uri munhu anonamata, vanhu vanokukwesena, vanhu vanoshoropodza life yako, vokuudza kuti iwe unositi unonamata but unofamba ne1 pair of shoes, iwe unositi unonamata but apa zvakazodai. Why? They are trying kukuputsa mwoyo wako kuti ubve kuna Mwari, but tiri kuti isu vadikani sevana vaMwari ngatidzokerei pana Mwari. Every question inouya muidzi wese wauya rangarira kuti ndina Ishe Mwari ari mukati mehana yangu. Ndosaka shoko Paurosi achinyora kuti miviri yenyu itemberi yaMwari. Kana muviri uri temberi yaMwari, kureva kuti Mwari vanogara mutemberi. The reason why the curtain of the temple rakadambuka inyaya kuti physical temple yakanga isingachashandi, pakushanda spiritual temple iri mukati memumwe nemumwe. Saka now pane kuti uinde ku hall of holies iri kutemberi, wakuita ku hall of holies iri mukati memwoyo wako. Ndio inonyorwa na Paurosi kuti imi mava temberi yaMwari. Haleluya. Saka manheru anotoda kuti Mwari, patinonamata Mwari, vatipe simba rekugona kuziva kuti kana ndasangana nemwidzo handifaniri kudzokera kumashure asi ndofanira kuti ndiende mberi. Kana ndasangana nemwidzo handifaniri kutya kana kuora mwoyo asi ndofanira kuti ndiende mberi. Ndosaka mwimbo wechipostori akaimba kati chazara panyika ino ndechekunamata, chazara panyika ino ndechekunamata, chazara panyika ino ndechekunamata. Midzimu takambopira hazvina kubatsira, chazara panyika ino ndechekunamata, chazara panyika ino ndechekunamata. Tingaita zvese vadikani, but ngatirangarire kuti kudenga kuna Mwari. Tinganyeyana, tingataurana but kudenga kuna akatitarisa. Kuna Mwari anoona every movement yaunoita. Kuna Mwari anoziva movement yaunoita muhana mako. Mwari vanoona zvese mukati nekunze. Kana vabveta munhu vanokuita inonzi inside out. Regai ndikupe example yechikangamwa hama. Kana uchigeza chikangamwa hama chehuku, uchigeze chakavharwa, chinototsemurwa choitwa inside out. Ndokuti ugone kugeza chikangamwa hama. Saka ukaregedza kuchita inside out, paunodya vana vanoramba because chine tsvina. Saka Mwari kana vakukuvheta semutendi zvifananidze nechikangamwa hama kuti pandinoitwa inside out chii chinowanikwa chiri mukati. Haleluya. Unowanikwa here une matoto sechikangamwa hama, ofanana neguru remombe remudikani rekuti kunze ndonyama but mukati ndovega. Ngative vatendi vakasimba anotaura kuti inini whether mandidiscourage kana kuti maita sei kunamata Mwari handirege, whether ndasangana neproblem kunamata Mwari handirege, chero mukati kuchechi kwenyu hakuite kunamata Mwari handirege, chero mukati musha wangu zvakazodai kunamata Mwari handirege, chero murume akati ndakuenda kunamata Mwari handirege, chero mudzimai akati ndoenda kunamata Mwari handirege. Rega kunamata Mwari wakabhesa necondition. Ndamusi unotorerwa condition unorasa Mwari. Kana ukanamata Mwari nekuda kwekuti une foni yakanaka, musi unobatwa pohomnikani unomuka wakugawa wotaura ndaida kupedza stress. Wainamata Mwari wakabatira pachinhu usina kubatira pakutenda. Haleluya. Amen. Manheru anotoda kusvike patinosimuka, tisvike patinonamata kuti Mwari tibatsire kuti kunamata kwedu kurege kuve kunamata kwakabatira pazvinhu, kurege kubatsira pamaterial things but kubatsirire
pakutenda kuna Kristu Jesu akafa pamuchinjikwa. Wani munhu akadzi akaroverwa pamuchinjikwa ndobva atofa, vanhu vakatarisa pane kuti abude ropa bedzi pakabuda nemvura. Vati mvura nhasi ndo yatiri kuti uyai mese imi mune nzara nenyota yekururama ndikupei mvura yeupenyu iri pamuchinjikwa yakabuda pana Kristu Jesu, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi-peri. Ani nani anotenda pashoko remuchinjikwa atinoparidza arege kupera tariro asi ave neupenyu husingaperi. Mundikani pane matargets awinawo. Mamwe wakanga wakanyora maresolutions muna January ukati mukupera kwegore I want to achieve 1 2 3 4. Vamwe venyu zvakaramba mundikani, regera kubva panzvimbo yemuchinjikwa nekuti maresolutions aramba. Regera kutama pakunamata nekuti maresolutions aramba. Mwari ndo vane nguva vanoziva, vanoti kana nguva yakwana ini Jehovha Mwari ndichaita kuti zviitike. Saka kana ukabatira pachinhu mudikani, kunamata kwako kunove pasina. But ukarangarira kuti aripo murume anonzi iye muupenyu hwake kurarama kwakaita for 30 years haana kana kumbogara atadza kana nemuromo wake, but akatorohwa akafa sebenzi pamuchinjikwa. Pane vamwe vaitoni mhosva, vana Bharabhasi vaitosunungurwa mudikani. Ndadei kwakafa Bharabhasi, dai ini newe tisiri pano. Bharabhasi haana chaichinja mukati meupenyu hwedu. Bharabhasi haana chekuita mukati melife yako, but akafa uyu manje ndiye ane yese. Akafa ndiye anochinja zvinhu. Pausingatarisiri mudikani, paunenge wakuti wapa problem, pauri kufungidzira kuti nawo wazopererwa, iye ndo paanotangira ipapo. Saka nguva yese yauri kunamata, namata uchiziva kuti pandiri kuti ndapererwa, musharukwa ndo pamunofanira kutangira. Handizivi problem iri kumba kwako, but pauri kupererwa iko zvino, musharukwa ngavatangire ipapo. Pauri kupererwa ike zvino, musharukwa ngavatangire ipapo. Toda matestimony mahombe vadikani. Mwari wedu ndi Mwari weminana. Mwari wedu vaimutsa vanhu vakanga vakunhuwa, vanenge vachitonzi vakafa kare chiregai kuenda ikoko, kana nehama dzatoneta nekuvaona kuringa, but vaimumutsa wodzoka wotopfeka hembe dzake dzaakasiya. Mwari vaita zvinoshamisa. Mukadzi muShunemi akangorangarirwa from nowhere, hatina kumbonzwa kuti aive mudhikoni kana muvhangeri, but akangorangarirwa mudikani. Zvinhu zvaMwari hazvine kuti une chigaro wauro hauna. Zvinhu zvaMwari hazvine kuti unozikanwa wauro hauna. Pane umwe muchinda ainzi Zakiasi akangoti paakaona kuti pataugwa zvaJesu panapa, akakwira mumuti kuti aone Jesu zvake zvikatoita. Iwe unogona kutongodaidza manheru ano zvako zvikatoita ipo pano, zvisinei nekuti izuva rekupedzisira regore rino pane mumwe munhu ane zvake zvinotoita adaidza. Pane umwe munhu anogona kutonamata zvake zvikatoita ukatopindirwa ipo pano. Tigotoona matestimony akuuya. Mwari wedu varume haana malimiti. Mwari wedu anoropafadza chero papublic holiday. Mwari wedu anoropafadza chero musi weChristmas. Mwari wedu haana zororo. Ngatiendei pamberi paMwari tisvike patinodana kuti Mwari wemasimba ose, imi kana muri Mwari watakatenda, kana muri imi Mwari watiri kuchengeta mukati mehana dzedu, kunamata kwedu hakufaniri kuve pasina. Toda kungonamata Mwari ane maresults muPretoria West. Toda kungonamata Mwari anoonekwa. Mwari haonekwe physically, but Mwari anoonekwa nemabasa. Kana Mwari achionekwa nemabasa, anomaita through imi vanomutenda, imi vakamugamuchira. Ndimi munopuwa simba rekuti munzi vana vaMwari. Hatisisiri varanda varume. Ndosaka Paurosi achiti nesuwo tine simba rekunotonga ngirozi kana taenda, nekuti isu hatisi ngirozi, isu hatisi varanda, asi tiri vana veho. Mwana wamambo ane power rekutuma jinda mudikani. Mwana wamambo ane power rekutuma bodyguard ramudhara. Newewo uri panapa une power rekuti ukomande maangels achita zvaunoda mukati melife. Iwewo uri panapa une power rekuti udeclare maangels achikurwira hondo dzako, achikurwira hondo dzekubasa kwako, achikurwira pavaroyi vekumusha kwenyu, achikurwira pane vanokugodokera life yako. Une power because uri mwana wamudhara. Iwe hausi muranda, iwe hausi mushandi, hausi papero, but uri mwana wamudhara. Pane ropa rakakutenga pamuchinjikwa kuti kana watenda kwariri wafanana naKristu, wava navamudhara mudikani.
saka manheru ano toda kuti tisvike patinotenda kuti imi Mwari muri kudenga. Ngatiende pamberi paMwari tisvike patinonamata Mwari wedu ari kudenga. Tinokupai mbiri nokuti muri mutsvene. Mazviita Baba.